Drewmas media inakwira magomo. Drewmas media inakwira gomo. Drewmas media inakwira magomo. Drewmas media inakwira gomo. Aiwa vachumba vanakwira magomo. Aiwa vachumba vanakwira magomo. Drewmas media yakwira gomo. Muri Zimbabwe nasira rimwe zuva tiri kwa Murewa uzumba maramba pfungwe. Patiri panapa panonzi pamashamba nhaka ndo pamagirosa pamuri kuona, asi tauya kunoku kuti tizonyaso taura na Gogo kavari kunzi vari kurumwa nenyoka, Marize, Matatya zvakasiyana siyana. Saka taunyazonzwisa kuti chii chiri kuitika kwavari. Zviri kweri? Zvitoriko ndosaka tauya kuno. Muri Zimbabwe siyalivingelela phela kule ndawo esilandileyo silapha eMurewa kuthiwa uzumba maramba. Nkosi yami kuyangehlula khonapho kodwa khathesi sosimi nje sise kuthiwa komashamba naka kule ndaba ekaGogo okuthiwa ulunywa zinyoka, ulunywa ngamaxoxo zvakasiyana siyana. Kana tiri kuno kwamashamba naka ndobva ndafunga boss wangu waimbori boss wangu, my former boss kuZBC and Chris Chivinge, amene zvavaigara vachitaura nezvenzvimbo ine kana kusiri kumaraini kwawo kunoku vaitaura zvakanaka here kana zvakashata? Obvious zvakanaka, ndosaka ndiri kufungidzira kuti kumaraini kwawo. Rekedzai tisvike pamba paGogo tinzwe kuti zvakamira sei. Woti phela sifike emzini kaGogo sizi kuti kuhamba njani. Tichifamba kuenda kumba kwaGogo muchisubscribe, muchilike, muchishare. Azvirwadzi. Kazwai Sokostina. Shumba makadi. Ndiri raitini. Mugaura. Aiwa ndikuno. Chindikwazisa iyo. Makadiko mukanya. Hanzi pana mashala pezulu. Apana dalemo. Ongo muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasira vari mwezwa ese maziviro amuri kuita semonero amuri kuita tiri kumbobvongodza UMP uzumba maramba pfungwe. Ndokwatiri ndofunga zvirongwa zvakawanda muri kuona tichikutepfenyurai tiri kuno kuuzumba maramba pfungwe nekuti ndingade kukuzisai kuti patakatanga chivhitivhiti ichi hatina kumbenge tagara tichimbobata kunoku kwanga kwakasara tichinanga mutoko musami asi iko kunoku divi rine iriri takakugumira pamuchinjike hatina kuzombonyanya kudzika. Saka ndiko kwatiri muri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalivingelela sihlobo esithandekayo, ndithemba liyabona ukuthi khathesi i-area esiyibambileyo phela yiyo leyana siseMurewa kodwa kuthiwa uzumba. Shumba mondibatsira uzumba maramba pfungwe. Ngingazi ukuthi maramba pfungwe kutshoni, angazi muri yeZimbabwe kodwa yikho lapho esidlalela khona. Usachinje mazita echishona udayisa ndebeni. Kana shumba ndasiya zvakadaro. Ndakanakidzwa makuda kuchinja manyanya. Shumba ndakati chi? Amen. Amanyanya.
Hango kufara kwa tiri kuita muri Zimbabwe asi ndingade kukuzivisai kuti nhasi uno hatina kuuya nenhau inofadza. Tauya nenhau inosuwisa. Tina Gogo vari kuda rubatsiro asi motiregerera tiri kuvhara chiso chavo nekuti vakumbira kuti haiwa zvekundiburitsa ofesi yangu kwete. Saka motiregerera change tichivhara chiso chavo. Votaura dambudziko ravainaro tochiuya kwamuri imi vanobatsira. Hero basa. Musangotifonera muchiti Drewmas Media isusu tinobatsira ndiri kwakati tinoda vanoti ndakuenda handei tinobatsira. Kwete vanongofona toda kuiswa paDrewmas toda kubuda pachirongwa vasingade kubatsira matambudziko anti ndo nyaya dzacho here idzodzo. Ende zvimwe nyaya Sokostina. Ndinoona pese panoitika dambudziko vanhu vari kuuya chiti batai sekuru Tasvu, batai sekuru Kanengo. Muri yeZimbabwe motiregerera ipapo. Chokwadi ndidzo ng'anga mbiri Zimbabwe yese. Hatisi kuvashora basa ravo asi tinoda kutaura nachokwadi kuti nyika yese yakunanga kuna sekuru Tasvu nasekuru Kanengo chete. Vangazogona kubatsira munhu wese here wani vavagara vainavo. Nyika yese ikati yakuenda ikoko zvingabude. Pane nyaya muli yeZimbabwe iyo phela indaba esilayo namhlanje kayisondaba echaza singathi indaba edanisayo silogogo ugogo liyambona ukuthi ukhulile kodwa ucelile ukuthi hayi mina bazukula ngikwanisa ukuthi ngibe ngiphuma ngoba isimo sami endaweni lapha engihlezi khona kungaba kubi so ubecela ukuthi akavalwe nithemba yikho libona ukuthi simvalile ugogo ngoba phela hayi asifuna ukuthi lathi siphambanisa umthetho la siyamuhlonipha kakhulu ngoba ngumuntu omdala so indaba ekhona yesilandeleyo ukuthi sizwe ukuthi kanti kuhamba njani. Soko tingarambe tichiwanza munamato. Sadza richipora rekedzai tikupe Gogo vakutaurirei matambudziko avari kusangana nawo. Tine vimbokai kuti zvisangoperera pakukuudzai matambudziko asika mopindira mobatsira. Muli yeZimbabwe thina singakakhuluma kunengi siqale sizwe ukuthi ugogo indaba yakhe imi kanjani kodwa sesizwile thina sifuna ukuthi nxa sesitshela udubo lwakhe sithole phela uncedo ayikhona abantu abazofona bekhuluma ukuthi Drewmas Media sifuna ukuphuma siyakwanisa ukuncedisa hayi iyo phela izindaba linika zona ukuthi nxa lina lisithi liyancedisa lingabo madzibaba lingamaprofita liyancedisa libuye phela lisibambele ethi hayi mina ngifuna ukuncedisa udubo lingakhangela ukuthi silezi indaba eziningi esesithe saziphumisa asikathola abantu abasibambayo kodwa abantu basibamba befuna ukuphuma ku TV kuphela no. Nini kana ndakutaura Soko ndirichida kutoshedzera kuti amen. Amen. But ndinozozvidzora. Kochi ndiri gombwe. Esenguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media are taking you to another level. Ini chandinongosiyo pana amai wangu ndokutongoti gadhe rawo nerangu rakatobatana saka kungoti dambudziko rawana reri harina kumbotanga kare kare munhu anga asingatorumwa sekuziva kwandaitoita ini zvino ndaitoti ndikarima ndototi sarai makanitaisira gadhe rangu ndambomhanya kumbaito nti aiva ndinotarisa zvese munhu aikwanisa kuzviitira mugadheni imomo asi handichaziva hangorera zvikazongouyawo ngoti wamugadheni paipo wakutoti ndasangana nei kana kuti wachisakura zviya waiti wakaona kana kuti chura zvezve amene chaizwa wati makumbo awo ndopakatanga dambudziko rawo ndopanoziva kuti mai wangu awo wakuita sei wakurumba otaurira paipai kuti inini mwanangu zogadhani chatokwanisa kuridi toririma nonhawu yekuita sei yekutorumwa ndikati amai ndomundaa kutoitawo madhaisa angu autonti imi chienda munotaisa mabhanana but ndaienda mukuti mukurumwa amai asi hamuna kana chandiri kuona anzi zviri nani mwanangu kuti ndiregera hangu kurima gadhe riyayo ndobva watoregera ndobva watongouya kuno saka dambudziko rakarambawo iwo wachitendererawo kumaprofiti kuedza kuti wabatsirwe asi taingoona kuti zvaingorambawo isiwo nokutoti shusha kutoshungurudzirwa kuti kwachapinda pana mai wedu chii nanhasi wese ina hangu paupenyu hwangu zvinotondinetsawo muupenyu nekuti munhu airarama achishanda gadhi rake wairarama nemaoko awo aya asi ngoona nanhasi wanongoedza kugara pamukuwa kuti kuda pamwe dambudziko rokurumwa ringaitewo shoma unga rimwe zuva tiri pamashops apa ini tichita hangu zvomadhaisa
vakauya pamastora apo vakati nyoka dziri kurumana muti kudidi. Ndikati kurumana vakauya vachimhanya vanhu vaikauya nemarekeni havana kudziona. Wozoti dzarumana dzikazorumanawo pane vamwe vanhu vaidarika wapa ndiwo vakazokwanisa kuvanunura. Saka nanhasika ini vanotondiudza toti mwanangu nhasika makumbo angu aya mwanangu ndaenda kunhingirikini ndaenda kwaMurewa asi zviri kushaya chi mwanangu ndikaenda pahospitari vanoita songe vanondiseka vakutondiseka vakandidurira kuti vakutondiseka. Saka ini handichakwanisa kunatsotsanangura dambudziko rangu nokuti vakutondiseka. Saka inini ndiri munhu asisakwanise kutsanangura asi kwandiri vaitodaro kuti ndarumwa mukuchiona ndakadai ndarumwa ndabva kuhospital asi kuti ndichataura kumunhu wese wese vanhu vakundiseka ndakutoonekwa ngwendisi kutaura chaizvezvo asi miri iri kutondirwadza. Saka tinotoshushikanawo kuti dai kuri kuzonzi wagonawo munhu anokwanisa kuwarapa ugonawo kuita upenyu vaona kuti avanoshandawo gadhi ravo rakabatana nerangu munhu anotoshanda nokuti ipapo vanotofarira kutema muriwo mugadhini wavo amaya vanozvishandira asi dambudziko ravanaro ndiro zvinototinetsawo kuti dai zvaizokwanisika vanozvipedza zvenge zvakanaka nokuti vanozviriritira. Saka mukurevere kuti since mumagadheni enyu akabatana imi mamusati kana one day makambosanganawo nenyoka? Ini nyoka hangu ndingadzione asi haisati ndatombodziona kana kuti dzichiiti kana kuti dzaruma munhu dzadi unongoti wakasangana nayo yongotisa. Ko pari zvino pagadheni ravo taona pane gadheni pamba zviri kuuya here kugadheni iri? Pagadheni ravo apa pagadheni apa hasati timati zviri kuuya. Saka ini ndakaona mutsetse ndichibva kunowacho pandasiteredza pandatendera yakadai pandatsvaga pane chiri pasera mukati mugusha maremoni ndochandanga ndachikanda pandakasimudza katebhuka nchidhonza chikireti chii yange yatoita hata ipapo mhanya nokubva ndatoiuraya nyoka iyo mbadza pandangoiuraya ipapo ndabva kuuraya nyoka iyo ndopandakazopinda dambuka mukaona ziso rangu rakatsvuka iri ndora ndakasvipirwa iroro mugadheni futi asi handa kutoona kuti ndati nyoka zvandakaiona kuti ndaiona ndatoiuraya rega ndipinde ndidiridze bva ndatonzwa kuti kuita sange ndaiswa remoni chairo ndobva ndatorwara ndopandakapedzisira kuenda kwadhokta ipapo. Gogo tauyawo tanzwa kuti mune dambudziko mungatitaura kuti dambudziko renyu rakamira sei? Dambudziko rangu ini rakanyatsoruona kuti ratangira ma2014 ndatanga kurumwa nenyoka. Ndarumwa nenyoka ndikazobva magadheni ndikaenda ndikabata mugadheni kuita basa ndinongorumwa ndikauya pano pamba ndinorumwa. Muringorumwa nenyoka? Nyoka kana zvibvinyu kana zvimadafi izvi nogona kungoti kana chakangondiitira mvura kudai nogona kunzwa kuti ndakutonzwa kuti ndakurwadziwa pazvinenge zvangoitika ipapo ndobva zvakatanga 2014 zviramba zvingoenda saka ndogonzwa kurwadziwa pano pamba pachitongosangana nazvo kutanga kutorwadza yese kutanga kurwadza. Pamunoti munorumwa nenyoka saka pamunorumwa pese muri kuenda kuchipatara here? Pakurumwa ndikarumwa ndingangoti kokunyatsorumwa kawanda asi apa kazhinji ndinozokuti kusvika matatu ndoitoenda kuchipatara ndina anotogara kundirapa paMurewa ndiye anotokuta achibatsira ndiye akanga andisa kuZBC anzwa ndinongoramba ndifendekana zvatodaro saizvozvi mazuva apera ndakangopinda muchigadheni chiyavaisa chida kuti nditeme mudotimira mumwe wacho ndangopfirwa muziso andakangofira muziso ichi
ndikatanga kurwara vanokuvangwezi kudai ndikazomhanya futi kwamurewa kwacho ndikatongoponera ndisina kana mari akati mukangowana mari yekukwira kuya uyai ndinokurapa imototsvaga mari yangu ndoda matimimi munorumwa nenyoka madzvinyu matatya chimwe ndaritsika rakatanga gumbo rangu kurwadza ndikazotsika futi hosha ndakachera makomba sekuegare ine ndakachera makomba ida kuti igare ndakatozokuti basi pegumbaaaapapa ndoyapanjira ipapa ndatotanga kutorwara futi zvinonyanya kuti apandira hazvinzwisisike kuona kuti chinhu chacho chii chaicho chaicho izvo ndo zvingondishungurudza kurarama. Zvinoitika kumanguva izvinezvi zvinongoti chero nguva kana tunonguva ndaikona kuti kana pamusuwo chaipa pandibudawo pamusuwo kana kuti mumwe mwana abudawo ini ndochibudawo ndosikuagumbo rangu ndakutanga kuzoti pagumbo pangu pazozvako ndiita achichaita kunyeranyeranyeranyera kana kupisa tanga kutopisa vakutorwara. Ko imimi varume venyu varipi kudhara zvarini exact asi pavakazofa kuma 2009 kwacho dambudziko ranga ratanga yakacho renge risati rakazotanga nguva yakadiva zvinomboitika kwamuri chete kuvana kwete tanzwa zvakare kuti munomboona zvukuva zvakasiyana ndakatoitwa vanonha wenyoka idzi ndikadzona zvikirwa vakazouraya vakauraya mune mhungu ini mamba hatina kumbooneka yange yakatoreba ndakaiona ndini dzakabva dzaimonana kudai kudonha pasi kuti saka nguva zhinji ndainzogara ndega mukomana haanzogara pano ndaendereka mukuruba ndangobuda chikafu changu ndozvivharamo vanhu vakatotema miti mapasi miti paiva nomuti apa takatoipisa nonhau yedu yange yakabatana so takangoipisa rikati apa hauzoona kuti asi panapa pamusha maane nguva yakadini muri pano chitanga kuroorwa murume wangu kuberekera vana wangu wese pano ndingangoti 8 mukuedza kubatsirwa vaiti chida wawengiwo vanongowenga vanongokuwenga ivo saka kunyatsoona chaiyo chaivo handina vandakanyatsobata. Alright, Gogo mataura kuti mimi nenyoka makarumwa kawani makarumwa pari pai ndakarumwa pagumbo ichida kubuda mumba taigara ndakagara yaive nyoka rudzi ndakatochinzwa kushona kuti ndabuda nchimhanyi pandakazoguma chiva chikaruma chakabva here ichocho chakabva handakuchiona ndakangozochiona tauraya kuti chiva asi kubva chakabva hachina kurambira ndakangochiva ndisina mawara ndakatarira katotochivharira nechimurata tachiuraya. Alright, asi dzimwe idzi dzinenge dzichikusvipirai munotodziona here kana kuti munotongonzwa dzakusvipirai vamwe vana venyu vanenge varipo pedyo vanodziona here? izvo zvinhu tatopedza ndakaiona ndabaiisakura pandaisakura pandatoona kuti inyoka iyi pandairowa nebadya ndakatanga kunzwa mupindiro wangu kupisa ndikazoti kuti kumabhanana kusaidi kwapine dzimwe dzida kuti ndidi ndakatishumira apa tsvakutanga watsva nemoto vandatozoona mabhanana.
ko mumba dzinombouya here mumba yakapinda ka1 iyoyo futi ndakaiuraya asi yange yakangoreba saka ndakaiona iri kuseri kwedhoko ndakamboiona kumakuseni basa kuti zvarodoka somunhu ndaigarawo ndega ndatobika chikafu ndapedza kudya pandakapinda pandabata foni pandavheneka kudai ndikati ndakavheneka kudai pandaiona pandatomboirowa pandakairowa pandakazoona ndikagara panzaro ndikatanga kunzwa kuti akita chikunwe changu tanga kunzwa kuti ndakunzwa zvichaita asi nyoka iyi ndaenda ndiri neoku ndikasududza bhara ndikairowa asi sekufunga kwenyu imimi dambudziko iri rakabva kupi exactly uye murume achiri mupenyu pane here kwamakamboenda muchitsvaga kubatsirwa kwamunofungidzira kuti andofunga uko ndokwakaita izvi inini pandakaenda nomurume wangu ndakaenda ini namai wangu ndichitorwara kurwara zvino ndabatsirwa haana kundipa muti wokuti unotemerwa nyora ndakangonzi wokumwa saka ndizva kuti mune iwo vanokupa chivanhu vanotinga magazi endai kuchipatara ndikabva ndaenda kunyatiri ndopandakarapwa amai wangu achigera haakumakore chaikubva zvangoperera ipapo isati ndambonamata kuti tidzi mweya futi ndobva ndangogara ndokwandakatongoenda kuti kana kuti ngokunzi hamene kana murume akabatawo ndisina zvandoziva but murume wenyu ari mupenyu hapana here zvimwe zvaaimbooti izvizvi musaite zvakafanana nekubuda nemoto panze kana mitemo yakangosiyana siyana hapana pandangatistori naizvozvo ungoita zvese chiro hapana pandakambopiwa mutemo kana pandakangogarawo asi mofunga kuti mukurarama uku zvinogona kunge zviri kuitwa nevavengi ina handizive handingatanga kunongedza wavengi nokuti chokwadi chaicho chaicho handisati ndachibata ndikungonzi apa handisi kunyatsogutsikana kuti chaipo ndeapa maybe pamuri kuti apa vari kuti chii chaizvo vandisanangura kuti vakamutika murume wenyu nguva kana kuti waweiko munharaunda vamwe waitaura kana pana tandikiresi mangu waindibvunza vakati dzimwe imimi amai makabata mushonga wamakabata ndikati kwete wakati wemudzinza romurume mukagarisana nawo zvakanaka here ndikati akubokupa kwakaita murume wangu aiwa ndakagara nehope zvese wakandibvunza ndichisanangurawo kuti wachindibvunza kuti hamuna here dzimwe hope dzamakarota dzakambokatyamadzayiwo ndikavatsanangurirawo dziri kwere dzamakamborota pane dzandakarota kamwe chete ndakangorotawo wariwo ukama murume wangu wachinditi tikudowo kuti pamugadhini mangu saka ndipandavati tora hedu kwawo uri kuhope andakabva ikoko pandakasanganidzana nenyoka pandakuchema maiwe kani maiwe ndakufa ini nai mwari kani saka nyoka iyaiyi hapana ndakabva ndaona ukama wari vanhukadzi ndakudaidza wemuonewo nyoka iyi kani nyoka iyi ndobva yakutaura zvikanzi ndini ndiri kushandisa basa aina anhu ndini ndiri kushandisa basa roku aina pashadza kuti kubasa iri nyoka ichitaura saka ini ndabva ndakutanga kutya mani pandangovhunduka pandati bebe ndizohope dzandikasanganidzana nadzo kandityisa but pane vanhu here vamai ainirawo hembe dzekubasa handina kana ivavha zvakatondinetsa kana vana vangu ndakatovaudza kuti hope idzo dzakatora kundinetsa kuti ureti asi ivo baba mukushaya kwavo vakarwara here vakafa kufa kunonzwisisika here kana kuti zvaisanzwisisika baba vaningangoti hangu munhu ainwa doro aipita fodya waikosora saka nokuteedzerawo mutemo wakatadza kuteedzera mutemo wachinzi musanwe doro musapute fodya asi mukurwara kwawakaita ipapo haana kutora nguva hamutengo kuti wakarwara 3-4 days chete kushaya wakangoti miri yangu waingoti mumangu ndomukutorwadza pakudzangundiwadza okay mataura kuti mune vana 8 ndizvo vese vapenyu 7 ndowapenyu 1 ndiye akafa ureti kuvana iko hakuna here mamwe matambudziko avanosangana nawo asingangonzwisisikewo ndinasandibvunya kunzwisisa kuti vanonzwa vanotsanangura kuti ndine dambudziko rakati rakanyanyisa aiwa
ndichitera dhirimu renyu hope dzenyu dziya imimi zvinonyanyoitika zvinowanzoitikira kugadheni ndizvo kana pano asi zvakanyanyira kupi kugadheni kwacho ndakatoregera kuenda ndakatosiya gadheni ndikatoregera ndakatopawo munhu kutoti ake chitoshanda hapo asi nangotoshanda hako zvingozvimbochete kana pano ndinongosangana navo asi kuchechi munoenda todzi manguva zhinji ndototo dzakanaka enda kuchechi munyaya zvekurwara rwara ndozvinotondikanganisa muupenyu hwangu nechisuvira kuti dei ndakasimba nditongobudawo ndichienda pamweno wangu asi oreti saka kuchechi munoenda ndokwamati munombopiwa tsanangudzo dzekuti zvimwe kuda ndii baba zvimwe vanhu vanokuvengai ndizvo tsanangura kudaro saka wakanga wanditi ndai kuno mukuru wedu kuchechi kwedu saka nokushaka kwomari kuti nyatsoonawo mari yakati ndigone kuenda ikoko ndakamboenda hangorapera paseri asi hazvina kunyatsobatsirwa kuti zvinogona kupera saka kuti ndiwane kudzokera zvekare kuti ndidzokere mari yacho ndoiringotiti oreti ko kune vechivanhu makamboedzawo kuenda zvekare hamusati saka kunze kwekurumwa nekusvipirwa nezvipuka izvo zvamataura hapana rimwe dambudziko ramunosangana naro ndingati hangu urwere ndine urwere hwemwoyo ndowandinotoziva kuti ndogara ndichirwara kwemakore baya makore ese ndichingotenga mishonga yemwoyo ndichitsvaga-tsvagawo ndichinwa mapiritsi emwoyo ndeandomwa saka apa zvaakungoti manje mwoyo uye ukanga wasvikawo nguva yawo unondirwadza ikanga yasvikawo nguva yekuti izvo zvindasanganisana nazvo ndinenge ndiri munhu wokungoramba ndichingoti nyama dzangu dzichingondirwadza asi saka gogo nenguva ndofunga mataura kuti ne9 years muri mune dambudziko iri munotendera here kuti pakawanikwawo vechivanhu vanenge vachida kuzobatsira chero vangava vekuchechi chero vechivanhu munosarudza here kuti pamusha pangu ndoda kuti pabatsirwe nemunhu akadai izvi zvakutondinetsana nekuti ndikati kuchiwano kunodawo wana wangu wachiziva kuti amai wakubata zvechiwano nguva dzisina anongoshanda nezvekuchii kuti ndizotora vanhu vechivanhu vachiuyawo pano varidzi vemusha vasina zvavanoziva ini ndakutoita semwana zokuti hapasina baba saka nekuti pakadai so ndinovimba panenge pakuda kuti imimi muto hongu munotora semwana asi ndimi baba zvakare panotoda kuti munge muchiita come up nemadecisions ekuti upenyu kahwo saka hameroti munopaona sei nekuti chikuru maziro atinoita isusu kurarama uyezve mwari ndiye mwari wevadzimu ndiye mwari wen'anga ndiye mwari wemasvikiro mwari wemaprofita saka pakaipa here ipapo kuti kana tiri takuwanirai vanokwanisa kukubatsirai vouya kuzokubatsirai pana kunge pakaipa hapo hongo mhuri yezimbabwe ndofunga marinzwa dambudziko rokutaurwa nagogora vari kusangana naro vanoda kubatsirwa yebo mhuri yezimbabwe iyo phela indaba eudubo olulogogo ucingo uncedo ugogo indaba ekhona ngeyokuthi uthi yena ubona izinyoka ndawo yonke kungabe kusengadini khathesi uthi vele engadini kasayi uthi sokule 9 years ehlangana lodubo lonelo ukuthi lapha hamba khona uyabona inyoka engakwanisa ukubona inyoka zisilwa yabona inyoka iphonga uthutsha noma ezinye inyoka zakhona uthi engaphonga uyichaya kumbe ayilimaze kumbe ayibulale sesizwa yena vele sehlebatshwa inyawo sezichisa ezinye zingamkhafulela amathe sehlebatshwa sibangani ngumuntu ochayo lowana uthi uhlangana lezinye izinto ezicheneyo ukuthi kungaba zinyoka amaxoxo kuthiwa impangwa emzini wakhe yonke into singathi
nyamazana okuncane ukuhamba phansi yikho kumhluphayo ugogo uthi sele 9 years kulokhe kukhona uke wazama waya ku Radio Zimbabwe ukuthi bake bamncede kodwa la namhlanje kakaboni uncedo uthi inyoka vele everywhere inyoka engahamba endlini ekitchen ngaphi usedubekile kakhulu ucinga uncedo mule Zimbabwe. Mure Zimbabwe ndicho chirongwa chatakupai inawo inonzwisa tsitsi inawo inosuwisa inawo inoda kuti gogo vange vachiwana rubatsiro. Mule Zimbabwe iyo phela indaba esilayo Nthemba abangazwisisanga kuhle sithi ugogo lapha uthi udubo lwakhe ngolokuhlangana lezinyoka indawo yonke lapha khona ugogo uyalunywa izinyoka uyakhafulelwa zinyoka kungaba lezinye izinto kuthiwa kwinamaqoqo ayamuluma impangwa iyamuluma yonke indawo hamba khona engavela linyathe unyawo soluvuvuka soluchisa engavela khafulelwe inyoka ingambona vele kayimuchi akumelanga ehlukane kungela tholo yenzakeleyo iyamkhafulela iyamuluma isikhathi sezule ngokuye ezibhedlela uthi uhambe esibhedlela kade sebeze bemuhleka lamane ukuthi la akasakwanisa ukuthi uyafike sithini asiwana chiremba chi papa yawanzwa futhi kagogo wachitaura kuti chiremba indiseka achitizvo wakuno pedzisa mwana wako wakunopedzisa mwana wako apa tikudzwa futhi kuti mwana chiremba zvakare ngoma ndiyo kuseka mapatients ndizvo here muri yeZimbabwe zvinoita here gogo wakutoti ndakuzesa kuenda kunorapwa nekuda kwekuti ndosekwa ndichazoti ndodini ende chimwe zvechandirwadza kasoko gogo vakapesera vakutema mimango yavo yes apa iona nguva ini ndo yatakupinda emango kana garden vakavhara avacharime kugarden vedwe kana ari munhu anofema ari kuitisa izvozvo aiwaka gara wamisa zvinhu zvakadaro utsinye hazvidi kudaro siyakwazi mule Zimbabwe ukuthi ezinye izinto lingakwanisa ukuthi ngokwamanga kodwa khangelani ukuthi ngumuntu omdala lo siyakwazi ukuthi abaningi ezikhathi ezidlulile vele sithi ngama condition imkhuhlane kodwa ugogo akakuqalanga namhla siyakwazi ukuthi ngeage yakhe lingakwanisa ukutshintsha lithi ayigogo sekhulile sephambaniseka ingqondo kodwa kuqale 2014 meaning sokule 9 years izinto lezi sisenzakala njalo nje ugogo uke wahamba phela ku Radio Zimbabwe bengakhuluma labo ukuthi bake baxoxisana ngayo la ngendaba yoneyo so ugogo ufuna uncedo ayisondaba echazayo kumbe ehlekisayo kumbe indaba yokudlala niphandle ndafunga soko ininda kwenda kubasa kwangu iwe soko iwe mkaranga ausimkaranga kayo iwe soko iwe mbere Ongo muri Zimbabwe tokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.